Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Mitupu yote yakamira sei kutangira pana baba. Mitupu. Okay. Isoko mrefu. Koimi. Mberi. Mkaziwa wandiani. Koimi muri pakati. Tinotenda chose ni vatsananguri mberi Pakutanga kuita matare nasekuru. Nzvimbo dzasekuru ihongu pane zvamunoziva. Pane zvamusingaziviwo munongoti kwete. Muchapiwa nguva nemukana wokuzotsanangura. uyezve hapana munhu anorambisa kudaira. Hakuna anokwanisa kurega kudaira. Pane zvamunozivawo anokurumidza kuzviziva anodaira. Noti izvo aiwa hanzi nemuzukuru yari yangu yakanaka chaizvo. Aiwa, yakasarudzwa nemwoyo unoda. Koitenge yakakwashwa nazvomba iyi Apa yava kumanya-manya kuya tanga. Chaiwo yanga yatisiya. yange yafa. Makambosika here mukati menzvimbo dzematare? Kana kumapostori ese matare. Ese matare. Hongu. Varume mutikurumizei kudaira. Vanodaira here. Kana imi kuvadairira Vadairirei. ndochitopangira imi munzwa mazvinzwa. Asi kunzwa vanonzwa zvavo. Mumusha menyu imimi mune ushereketwa hurimo. Ushereketwa huri mukati memusha wenyu muri kuparara vanhu zvisinganzwisisiki. Uyezve kutenda mukati medzinza renyu hauperi. Uyezve chamunobata mukati memongo chese chinoparara. Mukabata pfuma mukati memongo kudai panosimuka dambudziko rinoita kuti pfuma iyo iperi. Zvisiri zvamava makaronga mukati mekurarama. Muri kuzvinzwa? Murume agere apa uyo mutenda. Mukati menyama dzake anorwara. Kurwara kwaanoita mwiri wese hapana paanoti papi. Kubva makumbo, musana, mabvi, muura macho, musoro, zvese. Ende pamwe pacho anoita semunhu aida kutaikiswa njere mukati mepfungwa dzake. Daira izvine utano. Akatsikirirwa nhau payakatangira inhau yekuti murume uyu upenyu hwake hwaifamba remanake. Mazvinzwa? Raifamba rechinyi? Aine rugariko rwake rwakanaka. Achichengeta nevapenyu nenherera achichengeta. Muri kupanzwa? Asi kune vamwe vake vekuberekwa naye mutumbu rimwero vakazonzwa godo. Kwakuchimutumira zvino zvakasvikomukwatura. Ndozvaakaitwa. Vakatumirwa zvikara. Zvikara munozviziva? Ende kubudisirei changu chandinacho. Ndavazivi chikara. Dai ndanga ndinacho ndakuratidzai kuti chikara chii. Uyu munhu akatumirwa zvikwambo mazvinzwa. Ndokusvika ndokudzemugwa. Ndoda kuti mundinzwisise kuti urwere hwemurume uyu hauna kutanga hwega. Ndozvandinotaura. ane zvinhu zvaakatumirwa ari pakati pemushando wekwake.
iye akati pamwe zvinopera. Chakatanga makumbo ake, musoro uchiteera, musana uchiteera. Apakana nasi hapana chichatofamba. Kana kuti baba wacho wachiri papi, havasisina kana nezano. Zvapera. Ndikunyepa here mbuya ndaira ini. Vakatanga nei vachirwara? Vanhu vakatanga sei? Chakatanga kurwadza chii pamwiri wavo? Ndaimoti handisi kuzviziva kuti haunga wasiri munhu. Vaiti waitwa sei? Saka ndakuudza ichi vakatumirwa chikara. Chikara ndo chavakatumirwa. Iri nyaya yegodo neshanje. Muri ndizvozvo ima hamuzvizive here? Hamuzvizive here kuti mumusha menyu mune zvikara? Hamuzvizive here kuti vakuru vemusha menyu vakaromba imi? Hamuzvizive here kuti murume uyu aipomerwa kuromba uyu? Zvino ndinozozvitaura akazviziva. Hamaizviziva here kuti akapomerwa kuromba mumusha kunzi akaromba chaizvo? Hamaizviziva? Zvino kana musina kuzviona murumirira kunzwa neni? Hani mauya pano munoda kuzvinzwa nani zvekuromba kwemunhu? Kana iwo urwere hwacho mama muchimbonditsanangurira, mama muchinditsanangurira kuti zvakabva zvazofamba zvakadai, ndobva zvazofamba zvakadai. Pamapinda panapa mambosangana neni papagoni here? Mambosangana neni pagoni? Zvino uyu murume wamuri kuona uyu, kuroyiwa akaroyiwa mukati memusha wake. Mazvinzwa? Akaroyiwa mukati memusha wake, asi nepamwe pacho pane pamambodaira paya paya kuti ndichibvunza kuti makambotsikawo here munzvimbo dzematare mambopanzwa? Madaira kuti imese uyu adaira kuti nzvimbo dzematare hadzirive vasati varwara. Vasati vasati kana vanga varwara nguva idzodzo ndodzamakatanga kufamba navo nguva idzodzo. Vasati vadini? Pamwe varwarapo ndiko makazotanga kufamba imi maimi nemurume wenyu. Murume wenyu uyu ndoda kuti murume wenyu uyu agone kupupura chokwadi chiri pamuviri pake, ndipo kuti asununguke. Murikuzvinzwa? Mukufamba umu ndiri kuona akanotekaiza mukufamba kwake achiti ari kuda kuzvibatsirawo panhau dzake dzekurarama. Muri kupanzwa? Nhau dzemishando yekwake kuti zvimufambire zvakadini zvakanaka. Pane paakasangana nezvinhu zvisina kujeka. Uroyi urimo mukati memusha naye ndidairezve sunungukai. Kana udaira neni musoro kudai zviri nani. Sunungukai. Ndiko zvinodakatoshatirwa ndidairei. Musateerere nyaya. Musangoteerere. Wakatanga kufamba uchirwara here? Wakatanga kufamba uchirwara? Mukazi machangamire makatanga kufamba muchirwara here muchina unobatsirwa kana makatanga musikarwari? Ndofana ndakatanga ndisingarwari. Ameno kamai vacho vanga vachiti aiwa takatanga kufamba navo vachidini handi zvama muchindidaira ndizvo here? Ndakatanga navo kufamba vakurwara. Dai mati ini
Kuitira kutanga kuti aiwa takatanga kufamba wachirwara. Ina handizvo ndiri kuringidza pano. Ndiri kuringidza kuti murume uyu haana kutanga kufamba achirwara. Pane paakambofamba wachigadzirisa nyaya dzemabhizimusi ake. Murume uyu anga asina mabhizimusi. Bhizimusi munoriziva? Vanga vasina basa ravaiita remaoko. Vanga vasina basa remaoko rimwe ravaiita iro parutivi risiri rekubasa kwamuri kutaura kuna naafghan. Waishanda kuri. Vanza vashanda kunosvirwa mafuta ekubikisa. Vachibva wadii? Vachibva wazobuda kuenda kuMindtech. Kuye? Mindtech. Vachibva wazodii? Vachirindira nzvimbo dzine Wazogara. Wanga kushanda nasekuru wawanzoziva mai vavo. Waishanda pai? Sekuru aita zvemastendi. Ini ndinoita kuti munhu azvimonizve nenyaya dzake. Ini ndinobvunza. Handiregedze kudii? Enda kunyarara handigoni. Zvakanaka izvozvo. Ini ukanditi ndinyarara ndinoramba ndichitaura. Zvitoro ndo mabhizimusi. Murume wenyu uyu ane paakafamba pasina kujeka, muri kupanzwa? Akapiwa mishonga yake yanga isina kudii? Mishonga iyo yakapanduka kare kare kuite nhasi. Yatova nemakuri yakapanduka. Mungafamba pano maenda munzi muimwe munorapwa vanhu. Maenda pamwe. Kana imwe mune vanonamatira. Kana imwe mune vanosvikirwa. Nhasi aenda paniki, mangwana aenda paniki, mangwana aenda paniki, mangwana aenda paniki. Murume wenyu zvandiri kutaura panapa izvi anozviziva. Handisi kumupomera. Asi ndiri kutaura zvinhu zvaanoita sei? Ndiri kutaura zvinhu zvaanoziva kuti mafambiro aakaita anomaziva kuti akafamba nepapi. Hongu vapenyu vakanga vakumunongedzera kuti iwe unenge wakadai, asi dzanga dzisiri nhema. Dzadzisiri nhema. Vanhu vanga vakudzorerana vega vega mumusha mavo. Mukaona zvakunzi yako nyoka huru ndo hombe, yangu ndo diki, mirai tione kuti yakakura sei, mirai tione kuti inoruma sei. Mheni yako yaka zvinenge zvaipa inorova vanhu ikata irovi vanhu zviri kureva kuti mumushami varume ava hamuna kuita zvakanaka. Kungoti badzi havana kubatana badzi, asi mumushami varume ava ka inini ndinogona kusara nevanhu vaviri musha imomo. Ndapedza wese kuti pu ndichivaudza zvavakaita. Chokwadi kudai naamai vangu vanerashava kudai. Ndinogona kupedza musha wese kudai ndichitenderera nemusha wese kudai ndichinongedza munhu zvaakaita kuti zvipere. Muri kupanzwa? Kana muchizvichemera hazvinetsi, musha wese ngaucheni. Musasiya musha uine tsvina nekuti muri kubereka vana venyu. Ezvi vana havasi kupinda mudzimba. Muri kupanzwa? Vana havasi kubvisirwa pfuma. Vana havasi kuwana mabasa. Utenda mumusha hakusi kupera. Tinenge tiri kuhiriwa mune muchiita zvinhu zvenyu. Nawe Robert unenge uriko? Ndiwe unenge waperekedza iwe. Ndiwe usara wavanoenda vega vanoverera. Kwavanoda kuzouya nevamwe ndokwavanoda kubuda pachena. Kana zvakomba kudai vanhu munopura kuita zvakanaka chaizvo. Mazvinzwa? Munoita zvakanaka chaizvo. Muri kunyatsonzwa chiiba. Tamboti wanezakana sana pasina. Badzi.
Amai vanonzwa chibaba tsanangura musoro chekuteka chiriko kana wabva kugwina kwezvatogwina saka pfungwa dzinenge dzisingatori hanzi vanogwina saka vakambogwina kusundura pfuure saka hanzi kana vakambogwina pfungwa dzavo njere dzinobva dzakasika saka muri panguva yakaoma muri panguva yakashata hazvina kunaka kuti munhu agwine mukomana uyo wakauya naye paya aigwina pane mukomana wakauya naye aigwina muri muziva wati akazotaurira kuti ndamutora hama uya aiti mukoma kana kuti muning'ina ndazomusiya ari kubasa achagwina hai akatodzoka munhu akadzoka kuno ruviri rwese ruviri rwese ndo pandiri kutaura kuti achagwina here haachagwini munhu akaya kuno ruviri rwese munhu akutofambira kuda kuita muprofita akutoda chechi munhu akutoda chechi akuda kutokuita yake chechi pamba akutoda chechi mwana ine vanhu vandinoitoitira pamba svondo yega yega uchaziva zvipi unenge watowarema haachatauri kuti zvinhu chii chaunenge uchataura ipapa haachatauriba vakomana dambudziko rinopera imimi muri pakati apa mune zvenyu zvinokunetsai dambudziko randandichitaura pano nemiwo muri murwere azvinzwa nemiwo muri murwere asi ndoda kuti imimi kana muchirarama mukati medzinza rekwenyu mumbobata apa imbopaite muchipavhara azvinzwa munofira mahara neva munotaura navo vacho hamuzozivi kuti uyu ndiani uyu ndiani uyu achazofunge uyu achazoita sei asi munobatsirwa vana kumhuri uko hakuna kumira zvakanaka musha wese wakaita chamupidi gori kuda hakumbari mudenga hakuna chakanaka iko nevana vanganiwo nawe zvabuya muchingopomiwa mese nehanzvadzi yenyu muri vaviri ivavo nzi muri varoira imi chamunopomerwa nechekuti makati mwanyora kumusana kwenyu kwamunonzwa kuchivava muchinanaira kumusana saka pachidimbo ndiri bviswa inyura dzekuroya basi ndive ndikutaura sanga tayozobatsirwa kunoko nadzinyura dzacho ndokachisarwa handada kuti mbotsindira akazutaurwa aiwa ndisvozvo ndinotaurwa kakawandisa basi ndizvozvo basi ndoda kuti upenyu hwevana nehwangu huende mberi mangwana tozouyawo tichinzi aiwa tisu takazomboyawo gore rakati tichibatsirwa aiwa zvanaka badzi vanhu chavanonetsera havazonotauri badzi kuna robert baba vanenge vakutisa asi pavakauya ndivo vakamuratidza nzira handiwo ndo unoratidza vanhu nzira endaine papa papaine papa kana vanhu vakuiziva nzira iyoyo haya vakuita zvamhidikorizvi vakupedi kumba vachienda padzi vachiumburuka nemadhaka kana zvaipa robert iwe kwavakatiendesa kuye hai nadzaichirarama muda kutaura ari kumberi penyu ndinogara nemihwere kana singatomanise maiti kune mwana kuda rorwana maititi mwana ari pamuchira ine mwana ari pamuchira akatanga nezvifundiso akagara pamuchira
Chichakaitika. Akaenda kuchipatara kanzi ane ducheni masivo. Tanzania. Ane ducheni masivo. Ndoyi. Anzi tsinga dzekuti pano kuradzi stretch. Saka dzakasvika pakurema kugara pasi. Ndokuti muta ndakasununga ane club. Vazoitwa operation. Wanditi wamwe chete panosvika 4 days achagara pasi asakazoshandika. Pakasvika 12 days akabva kuzvinhu. Vavangani vana ivo? Venge watu wacho ndiakazoshandika. Zvinokudzwa. Pandichasunungura baba vari baba zvichapera. Muri kuzvinzwa? Ini ndinokutaurirai chokwadi. Ndikakunyenyeredza yamboni. Mukufamba imomo handikakunyenyeredza yamboni. Ndogara ndichiudza vanhu musapinda mun'anga, pindai mumasvikiro. Munoziva kuti chinonzi svikiro chii? Vakakurira kumushandira. Ukanga muine sabhuku namambo kumusha, mukanzi dunhu harichanayi mvura, kana kuti dunhu, kana kuti mumba matadza mwana atadza kuroorwa, mwana atadza arwara, mwana adai, dunhu harisi kunaya mvura. Vanoita sei baba? Vanoitwa sei? Vanhu vanoenda kwamambo, vanhu vanoenda kwasabhuku. Munopihwa svikiro nani? Kana nadunda namambo. Uyezve mumusha nemusha, dunhu nedunhu rinenge rine svikiro repai? Iri nzvimbo. Mazonzi ichiindai pagoma apa, pachikomo apa, kana paseri pechikomo munoona svikiro iyi kuti senyi zvinhu zvakadai zviri kuitika mumusha. Akaita chipini ndiani? Chosvika chipini chobatwa. Pogadzirwa dzinoita sei? Dzinogadzirwa musha utambanuka. Murume akabata chipini, hama dzake dzakabata chipini, wekuberekwa naye mukati uyu musha wekako. Robert, unoziva kuti musha wekako dai uchinzi vakaungana vese kudai, ndaigona kusarakana nekana kutadza kusarakana nemwe chete handizivi. Zvipini zvoga zvinenge zvichiitika mumusha imomo. Hezvo maangozvara zvirema zvichanzwe redwe haisimboziri. Mvura haisi kunaya mumusha. Chiindai munonzwa kuti mvura ngeisiri kunaya. Totaura kuti kune munhu akauraya shato. Kana kuti iwe ndiwo wakanotora shato ukaisa mumba. Shato ngaende musango. Zvapera. Ndo zvatinoita. Kugadzirisa. Hakusi kupopotedzana. Tiri kugadzirisa. Mangwana muite chiraramo chakanaka nemhuri dzenyu dzamakabereka dziite chiraramo chakanaka. Haikuona kuita mhuri yekuti pano uri kuchema, mangwana uri kuchema. Imboonana iwo pakufara. Kana ine mumbondishanyirawo mukufara. Haiona kundiona badzi iwowo muringochema badzi. Hayi. Ngazviperizvo. Uyezve mukawana nguva mhuri yenyu yese inofana kuungana. Muri kuzvinzwa here moyo sekweyu? Mhuri yenyu yese mukawana nguva yese inofana kuungana. Ndine vanhu vandiri kuda wasiri pano. Ndokutaura vasiri pano. Muri kunzwa imba randokureva. Sezvandakaita kunzwa kwamutoko kwamurehwa nevana vai. Ya. Ndozviri mumusha memuri moyo. Ndozviri mumusha make. Vakaungana apa munoseka. Munoseka imi. Zvimwe zvacho zvinonzwisatsi neurombo. Mune muchizvibatirei zvinhu zvisina nematoro ose, mangwana zvozonetsa. Ndiani mumwe muzukuru aindibvunza, aiwa sekuru, tabva hedu kuchando, asi hatizati kubata zvinonetsa. Iwe, uri kuona basa handosvika ndakagarira pane ini. Ndingagadzirise dambudziko ndichigadzira rimwe. Mishonga yacho yekurombesa ndoiwane pini. Handa kuromba ngaende kunze kumushonga. Kwamunodzakira kunonzi weiko. Kunoiri kwamunodzakira. Wodezera ariko kuti vakamupindura ari kupi? Koko.
handidi zvavanhu vanotaura zvekuromba taurai zvinhu zvinovaka upenyu zvezvatinoda arwadziwa nemakumbo arwadza aiwa unopora mwana mubvunzo hanzi bvunzai kana mune mubvunzo nezvichemo kana muinazvo chemai yanguva yenyu kutsanangura zvamuda kutsanangura baba hanzi mune mubvunzo here nachangamire nematambudziko amunosangana nawo mubvunzo iripo pachikukanganwa mari alright bvunzirwa ena adzimai pane mubvunziro wamina kuna sekuru maererano neurwere nezvamunoziva zviitika pamuno nekumhuri yenyu mhuri yangu haisi kuenda kubasa ini ndichishata nedambudziko rapapa haite hapana mabasa isai mubvunzo yandisina kutaura zvevana kushanda ndataura kare zvese zvataurwa nachangamire vanozvipedza asi kana pane zvavasiirirawo pakutsanangura kwavaita bvunzai asi zvese zvataurwa nachangamire musazvibvunze nekuti vanozvipedza tete nemubvunziro machanabvunza ini ndine dambudziko peshero vana vangu baba vakashaya vana vangu kana kurorwa hapana vari tazvitaura kare ndakwati mukutaura pamukutaura zvokumushakwadakaberekwa kwenyu ndedambudziko randinaro mhuri yangu nendisongongorwara handisinatsonzwisisika kuti chii ndikaenda kuhospitari kwaunzi ropa ishoma saka handisinatsonzwisisa kuti iropa ine ndikonzeresa kudaro kana kuti handisinatsonzwisisa urwere hwacho ndopamundofamba nana pandakambenda kwadhokota kuti zviri nani ndarepa mapirisi panzira ropa ichi zviri nani nechimodai nemusoro ndominya ndirwadza futi izvo ndikuchema makumba chiwewechi ndoramba ndangotarisa vanhu zvangu ndava nekuti zvavari kundiudza ndindambovaudza kuti munobereki aiwa ndakutsanangurwa pamarwere zvevana zvekusarorwa kwevana zvokushaya mabasa kwevana ndindazvitaura ndizvozvo ndimazvitaurezvo chasara kubatsirwa kwazvo ndakubatsirwa saka tauya kuti tibatsirwe kweshokana saka nayenyora inondinetsa inondivawa yamataurai hai cheramba tiidzokoronzera ino nyadzi dzauramba tiitaura bvunzako so ndanzova changamira chiti vanenge dai zvaibvira imi mana musoko mabatana kuti muwe kuri vamwe vasipo vangani kumumba mavo vakomana vangani 3 vasadza 4 usakomana 4 nemusikana wana saka ndakambofonera muwacho anitedzanera ndofunga aiti ndikatsvaga mari ndinouya haregera anoda mari haiya haregedzi saka mari ebhazi kuyaita tasakuti tefunga nyameni ko vamwe vacha apa ndakakanganisa hatina kuvaudza aiwa right izvozvo ndiri kuti mabva muno mudare munokwanisa here kuva tapinda mudare asi changamire vati zvinoita here kuti tuwe titirwe dare pamwe chete semhuri ya tinovaudza izvi zvakanakira kuti vakazozviona izvi iyo vasipo vanogona kuzofungiza kuti makanga makuita zvinhu zvenyu mega saka muchibva pano vaudza vataenda kuchangamire vati imi makwanisei kuya muronga mazuva apa dhuze dhuze maviri kana matatu mobatana modzoka muno semhuri zvinokwanisaiwe wavere uyakushaya anouya anouya zvotidaaakazvozvo aite kureta mari yekuuya kumushoka kutambudzika nenyaya yemukoma saka chiitaiobatane imana soku mowe semhuri musi wacho unonogara akagara ipapa iuya kune hama dzake hamusi musi wacho kutaurwa neuyu hanzi musi wacho hanzi chirume ichi chakuramba hama musi wacho iwoyo uyu hanzi anenge akagara uku achiita hanzi chivhitivhiti anenge akatarisa iwe makabatana nehama akabatana nehama
Hanzi mimi makabatana nehama. Hayi lapho yavuka. Nehama. Zvinokhaleko. Matenda anofana kutsama. Tikatsamwa zvinofamba. Unganga basi pamunotaka kumbuka munhu. Tashati pazvindava pana chero vanokubaya ini tsonodziya muchipatara vanenge vaitosekerera asi muchirwadziwa ake muna hamuna chiri kurwadza hapana zvekurwadza iyi hamuna kubatsirana zvakanaka zvakasununguka aiwa ndoimba ini pangu ndapedzai tunhu twese hai ndinapa ndasara nakwini takutoda vamwe moti unondirindira zvenya hanzi moshemerera henyu kumotanga kubatsirwa. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.